Kakaiwa mtema wakana urumbichi. Ena mukadzoka next time vana vanotambira. Unotadza nezvita izvo. Vana vafara. Vana vose very happy. Chero nesu vabereki vafarira. Ndafara nezvamazvishora. Ende musaguma pana panonzi pani paNdanota. Mama Wite. pese pana panonzi pani Mapanzure. Mapanzure kandi kwese andidi o ehe uko panonzi pani wamzoti ukononzi Mapanzure vanode pachipfuura but mumazvitira paNdanota pachipfuura. isi vakuru vane matipa magubho matitengera izvo zvezvi tinetarisiro yekupamiwa chizvo imbosumudzai muda zvichipame futi chokwadi chakanaka kuti zuva rifambe zvanhasi zvaita zvafaya muramba ichidzoka mukaramba mudzoka tokuita mp vada kutiita mp mati kodhuma anopinda papi munogara kupi aya musha wenyu iri padhuze nepanapa tingova munharaunda vana vedu ndovamapa makilometers mangani 1 oh makakurira kuno pamakazvarigwa hairi bhoma ita bhoma dharama shapu